Recently on Tuesday takaona zvikoro zvichivhurwa, taona vanhu vachikwidza nekudzika vachitsvaka kuti vana vavo vaende kuzvikoro. Takaonawo amalgamated teachers union achiuya achiprotesta achidhimanda kuwedzerwa masalaries panguva inoi. Vari kuonekwa kunzi mhuro yavo yavari kutambira haisi kukwanisa kuti vakwanise kurarama upenyu unokwanisa vanochengeta hama dzavo kana kumiita mabasic needs. Panguva ine kuonekwa kunzi pane chiitiko choitika nyika yeZimbabwe. Toona kuti a grandmother anova nevana vake vaviri uya pachikoro vachizobhadhara school fees nehuku in exchange nemari. Instead of paying money vari vachibhadhara huku. Ilevel yekutambura kwakaita sei munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko abudanyorwa panapa panobva subscribe like on the bell so muri kuona mapictures panapa Change Radio ndonyora chiti in case you missed the Change Radio story of the day. This is the grandmother. She's a hero in the midst of much hardship and suffering. She's doing the best for her grandkids. She's a true hero. Touching, grandmother surprised the teachers at school when she reported with her granddaughter to school with 6 live chicken as a school fees after the child was sent home. The chicken even lay an egg on the spot, showing the lady had taken even her laying hands to ensure the young girls gets education and African women. Ndomasvika kuonekwa kunzi Zimbabwe inoonekwa kunzi ndo iri kucheya ine the SADC chairship panguva ino nyika yeZimbabwe and mu Southern Africa. Munokuonekwa kunzi ndo munonzi ndo mune ma-leaders anotungamira zvine mandorokwati, ndo mune political party iri kuonekwa kunzi iri kudisha out ma-millions nema-thousands kune vanhu vari influential. But right now tiri kuona kuti kuzvipatara, tiri kuona kuti kuzvikoro, as you can see this old lady anotonotora huku dzake nedzekutokandira panguva ine tinotoona kuti dzasara ikoko dzingani maybe ndo dzanga dziriko dzatosara achinoripirira mwana wake school fees. Chitiko chinobata nyika yeZimbabwe charwadza vanhu deep down vaisikuoneka kuti these guys vari pakutonga they must take action. That's why panapa tichiti sezvamuguza pano pahendo, we say no to corruption, we say no to zvigananda, these guys must go. Ida kume section menu dzimafunguro enyu, subscribe or like, on the bell icon.